Ndep. German. Boss Kawara. Matwinzira vapi nasi. Oh. Unaitwa nini? Jamani, mimi Wizman. Dozita rebasa. Kura Gweja. Wisdom dozita eba YouTube. Wisdom man. Wisdom Ziga. Wisdom Sida. Wisdom Ziga. Siga. Wizman dozita rebasa. Wisdom Ziga. Dozita eba YouTube. Wizman dozita rebasa. Alright, nogara bazimiri paka. Ndokawazvariwa. Babu mageto ngochinja utsvaga mari but kwandakazvarwa padombo shawo kumusha kwamutoko. Saka utoti mutsaka zvekudaro. Uri mafudza mombe. Maya ayo ati. Maya kuramba. Chicha ndakuita ndikubvunza hauna mbofudza mombe. Aiwa. Taura chokwadi. Takafudza. Kuchikoro wakaenda? Kuchikoro ndakaenda kuchikoro mwana zvakazoitika manje. Shamwari handisi bhebhe rako inini. Taura straight neni usaite zvekunyaranya handisi musikana wako. Kuchikoro wakaenda kupi? Kuchikoro ndakadzidza kudombo shawa. Nonzi kwamutake primary. Secondary ndobva ndadzidza kudzatsi. Kudzatsi ndekuti? Kudzatsi kokudombo shawa kwacho koko. Kwana Ginimbo. Kwana Ginimbo atopfura pana Ginimbo baba kusasi kunonzi ngomakurira uko. Alright. Nemakore mangani? 22. Zvekuimba wazvitanga rini? Tanga kuimba ndakatanga 2018. But ngoma bazazi tanga kusinyasoti pushi kuma 2021. Aitobanga ndaka energy mozoti ma 2018 koko. Zatane mari adzingodede bachizvo manje zvanani. Producer wenyu kudombosha anonzani zve? Anozikanwa. Handina producer wekoko but nyekuti pane mumwe waanozikana nzani uyu handakanganwa. Oh, hana basa sereki ndomuziya don't worry. Handakanganwa. Saka chimboti roera ka freestyle timbonzwa kuti waka mira Mr. Wizman mina what's the best I can't anyway. Jano hey good. Jano hey good. Tako tapengeza kusho unoyimbira mara unakana turawani unapatroa tako tapengeza kusho unoyimbira mara wajano bona chika nagane kuudzwa ngoma dzokuna kukupengeza nawazati maya but aba unongo waimba chorus chete imbopinda kamubvesi wakateka pembe yakati unopenga njere ndinoshanza njere vakandisimbisa mafanzi anondisimbisa ramba uchitikisa ramba uchiiyewe apo zvaita kandazvaita zvaunenge dzimbodzima zvaunenge culture love. Aiwa handisi culture love zviwizman but ndo zvawaitere pawakatanga kana wakuda kurekera una culture love? Tanga ndakadaro culture love ndiyakatozvitangira akakopera ndiyatozvikopera zvekudaro zvotaka mukoma wangu bendest music ingani pandakatanga atirand culture love ndasanda kuziva but nyekuti mukamupushire kama weeks ndokanosiyana mona angori munhu akazongonditangira kuzikanwa but atirangaraga atoripo azongokasika ungotopopulainisa ndaenda ndikazodhiniwa but amaya ndona ndakadaro ndakadaro wakaenda ndakaenda auri dombo iri amaya zodombo maya unodhakwa ne ndomwa madrinks mapeps baba namai vapenyu vari ndarauri kumawex kumawex saka uzimu uri kunani? Zimu ndogara ndega. Uri Roddie? Mari yekuti uroja unoiwana uri mbavha? Handisi kuda mafanizi handisi shamwari yako. No, ya ndizvo. Handisi kuda mafanizi uri mbavha.
kana neZimbabwe. Amusi mwana ubata huru wechinzwa zvazvinoita. Ini pandakatanga music andiri. Ndakatozvinoti pamwe pacho usati wane mbiri music unogona kuzondibhadhara nezvekuti ndingaone mari yekulonja. Ndakabva ndaita course yemagetsi. Zvamai ndiri electrician kuita magetsi nepepa. Ndozoti kuskima chichi construction rowa building watu but asanda kuona nongeta kuti akaboy kana ndakaremerwa but basa chandorowa chachero rangu randakaita mapepa nemagetsi. Waitira magetsi? Waitira pa mapfuko mu Scotland. Ndakarovera ipapo. Alright, tichadzoka kwauri ndi. Mungoma munoitwa? Zvinoitwa Craig Zonke. Aiwa kani, unoitwa ani star rako? Ndinonzi Craig Zonke Mbare. Ndo star rako repachitupa? Ndo star rako repachitupa. Oh. Ndo rebangoma futi. Baba wako nama yako baba wako anonzi Zonke last name. Zonke last name. Asimbrandai. Kana Moskin. Aiwa. Zimbabwe. Vanobva kupi? Kwarusapi. Oh. Alright. Ko remangoma Zonke. Ndo Craig Zonke futi. Unoita mangoma iyi manje? Maybe hip hop gospel. Alright. Yeah. Watanga rini? 2015. Yeah. Ni makore mangani? Makore ana basa mdara. Aiwa tidange dausokalculate kuti kutaura chokwadi. Akora vasparozizi yamakore vos. Aiwa pa reshiga 26 plus ikoko. 2015 is almost 10. It's almost 10 years ago. Decade mdara. Unogara kupiyo? Ndogara ku New Marimba Park. Ndekwani? New Marimba ndogara ma parents. Ndokwa vanemba iwo. Alright. Zvoti vanhu kumpa kwose kumarimba wakakuona unokuziva kuti mwana upazonke wewe. Vatoziva ndeuyo. Kuna vakomana vanovhura motikari wako. Hakuna vakomana vanovhura motikari but ndiwe kumpa kwose. Vari kumpa kwose vakangopatsanurwa nedistrict iriko. Iyo saka marimba anenge achinzi marimba ere andamfa kwose. Ndokutaura unoita vanhu. Usati ndokutaura unoita vanhu ndozvitori ipo. Aiwa chimotiroera timbonzwa kuti wakamira sei. Music please. Timbonzwa vegospel. Craig Zonke. Mwana wemtumwa. Yeah, I just wanna thank the Lord, the one in heaven. He prepares me good food in front of my enemies. Don't they want me down to the ground, I ain't gonna go down. These people busy trying to get me down to the ground, it ain't possible. The way I kuno, the dad on a mad minox. This is a dream, I always want to be here. Mbare ndakachila nema cheese, nema goose, real gospel. Usazo jibaka, I only gonna instigate. Ndakauza kavasiye kuka vandofunga kuti ndinonyepa yei. Tichauya neshamu zvikanesa open. Yanomire baba. Alright. Irekodi uda kupinda. Pinda isa imwe song. Arudo anyways. Turi kuti chi? Onda kapeka gemezi sasa ndisipopsitora. Ndinotopenga zvangu. Arisa chifesi changu. Anyways, back to Craig Zonke kwa mtumwa. Pasi neguka, pasi naro zvinodzimba ngoni vunza kana mambo tuterere. Youthful life have been lost due to drug abuse. My sister and my brethren vakazara mbudzi cemetery. But Craig Zonke, I'm here instigating saying, see my drugs are komana. I don't know, akuti hasim posted, but I do understand where he's coming from or where he's gonna be at some point. Ndolongo kuudza chino one verse wangu kuva posted azvireve kuti balance. That's why I'm a rapper. I'm gonna stand for the youth, I stand for the spiritual, and I stand for my people. Oh yo. Wedzera. Pastori anofarisa. Anofarisa. Anosvitama Kristu. Kuba watengeti nawo vachikuita ikoko. Anyways, let me stay. Yes. And I'm eating. Ione marekodzi mangani? Zangu anjaziyo but zakawanda. Mangani mpunga wako? Maybe pangoma 30 go. Taura maproducer akakurekoda.
muproducer munhu wekutanga akatanga kushanda neni pakutanga anzi Golden Eye studio inonzi Golden Eye anzi ubva utaura kuti iri kupi? iri kuman place ndiye producer wangu wekutanga atanga kushanda neni akuzoti honeymoon iri kuruwa ane mamwe kwewe so far nushanda na Simplex na Simple Solid. My songs at the last account, but so far I have 2 albums. The first one runs the Gospel Remedy. I also did another one runs the Holy Mountain. It runs the Prodigal Son. Simplex wakutaura ndiye Simplex ari kuEtude. Oh. Then the Simple Solid ari kuAfotero na Roddie music uFakosi. Because kune Simplex wema video futhi unoziya. Yeah. Asi akuMfakosi. Wakasiyana. Okumfakosi ndiyo mavideo ake. Ndiyo mavideo. Unomziya? Unomziya. Alright. Saka iwo unofunga kuti kubudirire nezvauri kuita. Wamboita show iri? Ngoma wangu mona panyaya dzekubudirira zvakazviriko ndakanoenda mberi mashows naita akawanda. Kupi? Akawanda. Kupi? Ndoti ndakamboimbira mutaundi. Mwe unonzi Big Game. Kuzeronga unonzi City Sports sokari mutaundi futi. Kuti kuruwa ndakamboita mashows kuGazebo, Mabvuku. Gazebo iri kutafare? Ndamboita mashows. Wakapiwa mari? Pamwe pacho ndakaimbiswa mahara but pamwe pacho unondopiwawo something pamwe panyimozoti. Mari yawakapiwa yakawanda imari iwo. Uyo imwe ndakutaura kuti handisi bhebhi rako. Ishoma manje inonyasa kuti hazvina basa. Toda kuziya kuti mari pamwe panogona kuita promoter anoziva kuti anotangira pakati. Mapromota kana abwe anouya nemari yakawanda but ipapo ndakapiwa hangu 20 chete. Iwe upiwa $20 manje. Kuti ije anozopiwa mari anoridza usiku wese. Ita kuda unyebe iwe. Ipiti bhira kwewe. Mashows ndarasa account. Wakapiwa mari. Wakaitira kupi? First one I did ndakaitira kuSA South Africa kunonzi propaganda iri kuRitori. Wakapiwa mari? Ndapiwa 250 rands US. Inda uda utamba nemari kudaro. Kuitika ngoma zvirikuitika. Kuitika ngoma vozi pamwe pachona vanhu South Africa wapiwa 250 US. Maranzi inenge iri mari? Maranzi I'm not sure. Asi almost 3,000. More than that. Yeah, uma 3,000. Kwe muno Zimbabwe. Zimbabwe nambo perform pane inonzi Little Maple Theatre. Then I also performed in Nito and building talk kwangu nechezo wewe. Kwangu nechezo. No one. Wakapiwa mari? Wakapiwa 60 because it was just a mock show. Alright, wakaita nani babu? Ndani akati big artist. Kuna Shinso Man, there was Pop 10, Levels was there, Ana Messina, Ana CC, Ana Hwezha, they were there. Alright. I was no fat. Chitaura kuti mubatika sei? Social media yendo zeni, YouTube chichi makaenda. Mona pa social media mi makati Wizman WT pa YouTube, pa TikTok, Facebook, pa Instagram koko ndokusakwanisanda wewe. Pati 3 aya manguti Wizman WT makutondoona. Pa namba makati 0774234108. Makutoona Wizman. Unaona chizvo zvinonakidza ipapo. Zvoonesa kutaura but mugona kuona mahora. Kusandaumira bo. Iza last reading mirora dzinonomira bo. Ayo matimbonzwa. Alright, sikana mchila music ya Craig Zonke pa YouTube, Facebook, Instagram. You can just type Craig Zonke music. Ilipo pa Facebook, ilipo pa YouTube. We are also on IG. Panonga dotora nesu maybe on WhatsApp or contacts, you can just call WhatsApp 0784159796. Chuya ne zvangoda kuita. Pozwa. Nombo akapela kawani. Nombo kuti akapela kawani mona shi pezvo zvinondi zvida kuitika kumbe zvandogara zvindikwadza. Zvinokubata manje. Zvinondibata. Yes. Ndavuka. Mapina magokora. Chipo changu musazochitorawo. Ndakuda mukadzi wekurora. Asi yandidi hanokosora ndavuka. Mapina magokora. Chipo changu musazochitorawo. Ndakuda mukadzi wekurora.
asi handidi hanokosora mano yakwandiri vachikugura ine semurume zvinondikunda handidi kupera usisipo marimo usiziwa wani kuti ndine chipo handidi kupedzwa nevakadzi marimo usiva ndiri mutadzi chiwo changu kuve nemukadzi akatendeka kandive nemukadzi ndapfugama apina magokora chipo changu musazochitora ndakuda mukadzi wekurora wachano amboti mapostori anenge vane vanofarisa but I think mukova Rwanda anoiti izvi zvapatizvavamani vatodzoka anenge apfeka ingodzunguka aiwa maita bobo izangu. Thank you.